tichava conference kunzvimbo yeCity Sports Center muno muHarare. Iyo ichange iri musi wa 25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari paCity Sports Center. 25, 26, 27, 28 August, City Sports Center Harare. Change tine conference musi Friday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock. Chipera na 7. Musi Saturday 2 o'clock. Musi Friday 2 o'clock, 7. Saturday 2 o'clock, 7. Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one yema families ichange ichitanga iyo panzvimbo yeCity Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. My families achanga achiva nzvimbo dzakasiyana siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzedzamuri. At this conference change tine masingers akasiyana siyana anosanganisira Matthias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elat, yes, Kudakwashe Musene, and other singers. They are coming on this conference. We check it out in the Pacific Sports Center every Sunday. Pasini bachwana. Angaka variwe baba. Ndo rangara nchiwoneka ku. Baba kada. Levanga ri baba. Musorongoro. Makumba akazukudea akabudira. Ndichita nokupisa nokutonhora zvakabudira ba. Barazooneka ku. Bati munhu asati avigwa apo. Vakatanga kuchera mana. Wozonga mina maitira vakati. Kana. Vakatanga kuchera ida kuigwa. Saka vakabvaona kuti kuchera kwacho kwangwasisa bude. Ndibvawazo pana vanhu vanovega upi? Apa. Uko. Wabva pana apa. Vakazoenda uko. Apa. Baka bati chini chandakaona inini poindio dere vadatema mbewu dere aiwa vangasala kutema mbewu vada kutora mafundiro aya dere tinotungira inini maonere angu akazoita kuti munhu azonzi awanikwa inyaya yekuti this is an animal track. Mombe dzaifamba dzidi tsvaga mvura dzichienda munhu anga akavigwa pashi pane jecha rakawanda saka mombe dzaiita sei dzaipinda nevapa mombe idzodzo ndo dzakaita kuti munhu afukunuriko nekuti dai vanhu vaitanzi imhuka aivo haisi mhuka dai anga iri mhuka dzesango kana kuti imbwa dai munhu atakawana gumbo rakati sei rakadyiwa but gumbo rake ranga isina kudyiwa ranga ringorichi riri panze. Saka inini ndinofunga kuti imombe dzaiita sei dzaifamba dzitsvaga mvura ndo dzakaburitsa jecha iri kuti munhu azobuditsa gumbo kakupisa nekakutonhora kandi kakasimudza chi gumbo
apa. Wabona neshapa. Ibaba ndopangara. Okay. Ndopanga akasimudza ichi. Maybe somewhere kuno. Kakuvungera kedu tunokuma kuti munhu ko. Dai nzanga nebadza kana kuti anga nepiki. Dai ukavigira. Apa. Apa ndipo wakatanga kuchera. But vakaona kuti pane dhagara kaoma. Nokuti paakazovigwa inini pakafukura munhu wezemember kunenge kuti ndandiripo. Musoro ndo wakanga wakagara padhaka chaipi chaipo wangotori pasi chaipi uri padhaka. But kumwe kwese kwanga wakakwirira because hembe yanga yakatokonyeka chakaita rakadi rakavhara uko. Zvakuti kwese kunoko hapana patikamboona kunze kwakaita mukaro. Ende musi washaikwa munhu iyeyu ndo musi wavigwa. Nekuti honye dzatoratidza kuti hakuna paangambodza akachengetwa. Dai anganzi akachengetwa dai tikamuona ari fresh. But tikatoona munhu atoora atodi. Maoko ese akasvotoka. Tikatoatora akaiswa muchibhegi. Saka hapana pamwe pakuti tingati munhu akambenge akachengetwa uko akazouraiwa akazovigwa. Musi wacho wauraiwa iwowo kana uriwo kuti akarepwa isi hatizive kuti akarepwa here kana kuti akaitwa sei. Musi wacho kana vasina kumuviga musi iwoyo vakazouya ukamiga mangwana manheru. Hozi sketi yakazenge yakabuda panze. Dai kuri kunzi kwanga kwakachena vaitoona kuti sketi iri papi yasara panze. Saka isusu tiri kufungira kuti pamwe zvinhu izvo zvakaitika usiku ende munhu yaimhanya ende munhu anogona kunge anga ari 1 because dai vanga vari 2 dai vakabatsirwa nemumwe wake kuti ona sketi yasara panze vhara ibvi ratase kana kuti bozi maoko ayanga akatoti rimwe rakarara uko rimwe rakarara uko. Dai kuri kuti vanga vari vanhu vaida kuviga munhu dai vakamuisa maoko avo papi. But ruoko rimwe ranga ruko pakafukura gomba umwe nadhagarese rakadzoserwa mapurisa akatora nguva vachifukunaura kuti wazonhengirikina. Tafunga takatanga zvekuma nguva iyo ino munhu akazobviswa kumanheru tabva kuseni tarara futi pano. Saka tati muno imimi venhenge Drewmas media muone zvakaitika panapo. Unfortunately mangouyawo henyu zvinhu zvakatoitika kare asi ndo nzvimbo yedu iyoyi. Ruzhinji rweZimbabwe toda kuti tikuratidzewo zvimwe zvakaitika papi. Hapachisina hapa uchiratidzo zvinoita kuti muone kuti ndo pakaitikira zvinhu izvi. Asi ndo pakafira mwana ipapapo. Pari kunzi pacho mwana akauraiwa akavigwa. Asi mhondi idzodzo neuruoko rweZimbabwe ruchatsvaga kana anganzi ari kunze kwenyika kana ari kupi achasvika pakubatwa. Ndatenda. Rwizuru ndo mutondwe. Ndo mutondwe katributary kanoenda pakanotangira kachienda kupi? Kumusoro kumaminda uko. Kachienda uko. Kachindoonesa mna mtondo. Asi ndi chief matopika. Saka ndo zvakaitika izvi. Maisvikirawo pano. Zvekuti makauya pano pane vanhu miti yese mukuona moto. Takatorara tiri papi? Tiri pano takarindira mwana iye. Nanhasi vanhu vachiri kutoenda kupi? Kumba kwashaikira mwana tichibata vanhu vavo vari kutobvisa mari vachiendesa kupi? Vasho vakaenda vanozorohwa. Because pazvikaitika vanga vasipo saka tiri kuti mwana awanikwa. Ivo vanga vatoriwo kunhama pamaikatomba. Ndokwadzoti kuno kumwana tamuwana ndokudzipaiko. Ati muri kova vanga vasingatombozivawo kuti mwana achawanikwa ndokunzi aiwa vatiza. Mwana akatowanikwa zveshuwa takauya vanhu veZimbabwe takauya kuno takarara ipo pano ndipo patikararapo kusvika mwana afukunurwa. Tatenda hangu. Umthelo ukuthi
kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Makaona paya tiri munzvimbo yeHarare, mwana akashaika akaroverwa pasi nababa vake akasvikira kushaika. Baba vakazoedza kuzviuraya zvakare nemotokari. Raive rimwe zuva, nhasi rarimwe zuva. Chiri kutishungurudza inhau iri kuramba ichibata vana vechidiki. Vedwe kwatiri kuenda ndekupi pano? Tina kufambira nhau inonakidza, inhau yakashata zvikuru yemwana ashaikwa ndokubva azowanikwa chachitunha. Rangu zita andinonzi Andrew Neshama. Kuti sihlangana njalo namhla sokungelinye ilanga. Namhla sihlangana phela sise-Mount Darwin ngale lapho sihlangana khona kule ndaba ezisusizi, indaba elusizi ekhathazayo kakhulu. Themba liyakhumbula izolo siphe indaba yomntwana lowana obanjwe ngubaba wakhe wamshayelela phansi. Ubaba wazama ukuzibulala kodwa kasafanga, kodwa umntwana yena sebhubhini. Namhlanje phela kulo mntwana okuthiwa khona uthunyiwe ukuthi ayogcina isikweleti, kuthiwa ekuphendukeni kwakhe kwabanzima umntwana wazotholakala phela sefile esejikwe emanzini. Hayi mhuli yeZimbabwe asazi ukuthi indaba kusenzakala ebantwaneni abancane kanti yini kanti. Chimwe zvechinonetsa kasoko iyo nguva ino yemuna August munoitika zvinhu zvakawanda wanda. Mubvunzo unoti sei mwedzi waAugust? Ndomubvunzo wamwana wachiti chivangu ndonguva wamakuva, ndonguva inoitwa chivanhu chakasiyana siyana. Saka mhepo dzinenge dzichimosimuka. Singazi bazalwane ukuthi isikhathi lesi inyanga leka-August kwayisenzakala izinto ezinje. Normally isikhathi sokuthi kuyatholakala izimfu eziningi, ngokuningi okunye okungazwisisekiyo. Singazi ukuthi isintu yini ngoba abantu abaningi bathi kumbe engxenye kuyabe kuyisintu, abanye sebesenza izinto zabo. Asazi ukuthi liqiniso yini, yikho yini. Kana iyo ma-accidents cheshewo ndopaunonzwa kuti bhazi rakati rauraya munhu rakati radai so mwedzi mumwe chete uyu. Kana iwo magamba wakawanda vanoendeswa kuHeroes August. Uyezve chii chakamboita kuti zororo remagamba riitwe futi August? Handiyazozvinzwisise. Zvinhu zvatichada kunyasoedza kubatanidza kuti tive nechokwadi chekuti sei mwedziyo uno, asi chokwadi ndechekuti zvinhu zviri kuitika zvinoshungurudza, zvinorwadza pamwoyo kuzvinzwisisa. Phela yiyo phela indaba lathi esihlukuluzayo ukuthi phela even ama-accident ekuhambeni kwethu ngo-August sizathola ukuthi kuba lama-accident amaningi uzeza ukuthi kuthiwa ibhasi le iwile, imota leyani ichayelela leyi, ngalo umuntu ufile okungazwisisekiyo. So plus I don't know why singazi ukuthi yini inkinga eyenza ukuthi i-Heroes Day kumbe ibe yiyo inyanga eka-August ekhunjulwa phela amaqhawe ethu. Asazi khona kumbe kule asazi. Zvakaoma. Regedzai tiregedze kwanza munamato sadza richipora. Nguva ino takuipa kuvaridziwe panopamba vatitsanangura kuti chii chakaitika kumwana kuti azoshaika, chii chakaitika kuruzivo rwavo chakauraya mwana, tinzwe kuti vanoti chii. Phela wathi phela thina singayandisa ukukhuluma kakhulu, silikeze phela abanikazi bomuzi, abanikazi bomntwana ukuthi bake basichasisele, basixoxele ukuthi kanti yini okwayenzakalayo emntwaneni wabo. Asengwadzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndinonzi Moses Chibanda. Ndishawangu ndipo pano pandogara. Ni baba womwana akashaika. Anonziwo Egnesta Chibanda. Mwana anga ari grade 5 ari makore 11. Zvakaitika ndisipo ndichangoenda kuHarare. Akatumwa makuseni mangwanani emuswe mandi kuti anokolekta chikweleti chamai vake che$10 kumanyana. Saka mai vacho vanoti ndakashamisika kuzoona zuva rangu kuti kwirei pasina kana anzai kudzoka kumwana. Kuma 11 vatanga kufona vachifonera mai mbenge vafonera kuti mwana ndichamutumaiko kunotora chikweleti. Asi mai ava vaiti mwana handina kumuona kusvika. Saka wakazoramba vachifona. Zvakava zvofona futi kuma 12, wozofona kuma 2, wozofona kuma 4.
vakazisa last call yekuma 6 o'clock manheru vachibvunza kuti amunovhira mamuona here zvakanzi mwana haana kusvika kuno zvakanzi no mwana uyu ndandamutuma misha miiri muwacho uri pedyo nemapo ndiri kuda kuti munobvunza panext apo kuti haana kusvika here amai vaiva vaifonera navo vaita saizvozvo vakabudisa result yekuti kana kunext kwamukuti imimi makamutuma haana kusvika vakabva vawedzera nekuita umbowo wevoice record vachiti inzwai nharorana randikaita nomumwe wangu vachitsanangura kuti mwana haana kusvika wainge uri musi wemande musi wetuesday makuseni ubva vachifumira ivo pachavo kuenda kumba kwavainge vafonera nekuti mwana ngauya atore mari kuti mwana haana kusvika zvichokwadi mwana hatina kumuona ko chindipai $10 yandandatumira mwana kuti atore zvavanzi mari handina ubva vachienda panext mumwe musha waifanira kunge wakasvikwa nemwana zvakanzi mwana wenyu hatina kumuona ipapo vakabva vatanga kutorwa nehana kana vese vomunharaunda yacho vakabva vatanga kuvabvunzwa kuti mwana wangu makambomuona kusvika kuno here hapana kana mumwe chete zvake akauya achidududza achiti mwana wakamuona achisvika munzvimbo iyoyo zuva retatu mwana ashaika paivigwa mumwe mwana mukomana wemunharaunda medu muno weaccident ipapo vakomana vandaitsvaga nawo mwana indandadzoka kubva kuharare vakazowana murume mumwe chete akawitnesa kuti mwana wangu kumba kwangu akasvika anova murume wemukadzi wemusho wechipiri waifanira kunge wakasvikwa nemwana akati iye indandisipo pamba asi adzimai vangu vakandiudza kuti mwana wakameramani asvika pano achida mari yake saka kana mune mari ndipeiwo ndipe ndibhadhara chikwete changu $6 6 US vakomana vandaitsvaga nawo mwana Prosper akabva ati zviri nani ndozvokuti tinonokonfema kuna amai chaivo chaivo vakasvikiwa nemwana vobva vaenda iko kumangwana acho makuseni ranga ratova dhiri china vakasvika kushamisika amai vaivo vachiramba vachiti mwana haana kusvika vakabva vamechanisa zvanga zvataura nomurume wacho nezvaamai vacho vakaona zvichiramba vobva vati ati akaenda zviri kumba vari munzira vada kutodzoka kuno vakasangana zvekare nemurume wacho akatsanangura kuti iwe adzimai vangu vakandiudza kuti mwana akasvika pamba achida mari yake kechipiri asi havana kuzoraendera mberi vachimunetsa vobva vadzoka kumba saka isu day rech5 takazojoinidza information yekuti mwana ambosvika aonekwa asvika uye haana pamusha wokutanga tobva tazojoinidza information yekuti kumba kwangu haana kubvira asvika vozoita voice record yeumbowo wokuti haana kusvika kunext uye mari yacho haanga afambira kuno amai vanga kuti ngaatore mari haina kuwanika takatanga kutora vanhu vaviri ava songe ndo aita masuspects ekutanga tobva taenda kupolisi zuva rechitanhatu rechi6 takabva tanoripota tichiti isu maonero edu kubva nyaya yechitanga tatisina munhu watandichifungira but by now taakufungira amai vanokumba kwaendwa nemwana kwakafoniwa kuma7 makuseni kuti mwana ngava atore mari vachiti huyai ndiripo mari iripo sesuspect yekutanga nemumwe wavo anomurume ari kuti adzimai vangu akandiudza kuti mwana takamuona asi vozoramba nyaya iyi pamberi saka ndova tikasiya semasuspect kumapurisa pamusi wechitanhatu chakatishamisawo kumapurisa kubva tataura nyaya iyi paday 6 vakagara zvavo kukempi zvokusvika paday 11 vasisina chavati vaita nenyaya yemwana wangu zvakazoita kuti tizodzokera ikoko futi day 11 tibvunza kuti muri kuti kudii nenyaya yemwana vakazotiudza kuti tichaenda kunotora amai wamukufungira zvechimbi chimbi ende chokwadi musi iwoyo ndo zvakabva vazoita vakanovatora vakatoya nawo nepanopamba pangu vachitivibisa kuti amai ndakunoonara nawo mukamba vamwe vacho vachazoteera tonyatsonzwisa nyaya yokutsanangura yekuti yakafamba sei mangwana makuseni ini ndakafumira kumba kwaamai vacho vanovasuspect hombe ndaida kunoona kuti mwana wamukomana ariko here sekuti anga aripo pasuspect ndakasvikoshamisika ndichiona amai vachibuda mumba zvaireva kuti vainge vasina kuzorara kukamba ndasvika ipapo ndakachinja nyaya ndakati amai sezvo muchiziva kuti hurukuro yekumapurisa ikuda imimi neni saka mapedza here vakati handatopedza ndakati chipindai moto mangu tiperekedzani ndakavatakura nemota yangu tobva kunotora amai vechipiri vanokumba kwainzi mwana akasvika uye haana vaita vakadzi vaviri ndakanovasira patara nevandadzokerawo kumba kwamwe chitora mhuri yangu kuti isoenda kumapurisa kunononzwanana kuti nyaya yakamira sei paday rechi11 ini
ndakanga ndabatikana nemaitikiro anga yaita nyaya nemapurisa ndakazoramba kuenda kuhurukuro dzisipadzikaitwa musuyu ndakatumira mhuri yangu yakaenda vakanotaurana nemapurisa vachinzwa mafacts marutivi ese mhuri yokabvadzoka kumba ichiti tangobvunzurudzwa day rechi12 takafonera kunzifumirai kumapurisa tobva tafumira zvekare kumapurisa takasvika kusanganidzana nemumwe weamai vaita nyaya yemwana wangu vanonzi Madam Manava nevamwe vavo mamadam maviri vainge vainawo vakatiti huyai tisangana kuroom 5 kunova kupublic relations kunotaurira navanhu ikoko takasvika kushambisika vachititi ndakudeidzai vabereki kuti ndikuzivisei kuti nyaya yemwana wenyu haina umpowo hwekuti tingawane pekutangira zvekuti imi varidzi vemwana chiendai munotsvaga umpowo muvanhu kana mawana umpowo unobatika muzodzoka kuno kumapurisa tozotanga kuita nyaya yemwana wenyu sokuti vaiti nyaya ese kuti unovaudza uchiti ndakanzwa vaiti waudzwa nani saka isu nyaya yesvika kwatiri second hand information imwe yacho nemunhu wechi10 chaiye sokuti paibuda nyaya dzekuti mwana ainge aonekwa achisvika pamba pamai vaya akatopiwa chikafu uye akazotumwa kuno mumwe musha ndiyo ataifamba naye but kumapurisa wakaiti haina umpowo saka hatichashanda iwe kubva musi wechi12 mapurisa vakazorora kukempi isu tainge tava kutsvaga mwana mumakomo papi patinomunga tichifunga nekwatarota musiwo kusvika musi wechi18 ndakatumiwa mumwe mupurisa anonzi Mufunga akasvika pamba pangu achiya kunoita vakatangita recapturing mastatement akatangisa kubvunza patsva matangiro akaita nyaya murume uyu airatidza kuti asirias nebasa mawiri akaita takabva tamuudza mafambiro akaita nyaya dzese kusvika patakatava neumbowo hwese hwatainge tanzwa nemarutivi akasiyana ese takamupa Mufunga ava mangwana acho wainge wawe musi wechishanu Constable Mufunga vakaunganidza vanhu mumanondo vakange vatotidedza ikoko takazoti ndino urombo kuti tave kura tichagona kubatana nemi vakaita operation yavakaita yekutsvaga mwana pese pese hapana pavakasiya kupinda isu tainge tisiko zvedu ikoko musi uyu manheru acho ndo patikatambira information yekuti kune mwana aonekwa ari mujecha hana dzedu patikatanga kurova sokuti divi raitaurwa kuti raonekwa mwana akarara mujecha ranga riri divi rekwatainge tatuma mwana izvi shoko iri rakasvika tiri kumapurisa zvekare chida kuedza kunzwa kuti pane zvawatowaanawo here takazotakurana nemapurisa kunzi kwatodoka kuma7 dzeusiku takanaka kujecha kwaitaurwa tichisvika kujecha chatikatangisa kuona takaona gumbo rainge riri kunze remutumbi wemwana wangu uye nesketi yainge akapfeka imeruni zvakabva zvaita kuti gutsikana kuti mwana wati kutsvaga ndiyeyu adzimai vangu vakabva atobatikana nazvo nekutoona kuti mwana tazomuwana asi atofa zvake kubva apa takazomirira chikwata cheHarare chinoita basa racho rekubvisa vanhu vanenge vawanikwa vakashayika nomutoo semafiro akaita mwana wangu wanga wava musi weSaturday pakaungana vanhu vakawanda zvichaizvo vachida kuitisa kuona kuti zvikufamba sei chikwata ichi chakazoya zvayo zuva rodoka vakabva vabvisa mwana wangu ubva vanditaura vachiti sezvo mwana wenyu afa nomufiro unorwadza isu semapurisa takuda kunyatsa kuongorora kuti chii chakaitika pamwana wenyu saka tave kuzoenda naye kuHarare kwatichanomuongorora tichange tichibatana nemupamhepo chikudza kuti tapedza here kuti muzowana mazuva uye neurongwa hwekuti mwana anoradzikwa rini saka kusvika pari nhasi izvezvi mwana azosumuka nhasi makuseni kubva mumochari yeMount Darwin akanaka kuHarare mashoko andichangobva kunotambira anoti mwana atotariswa kwakabuda marizausi ekuti gavi raainge anaro muhuro ndo ravakazoshandisa kumuuraya uye vainge vamurepa kumubata chibharo ndo marizausi atawana kusvika parizvi funga panyaya yemwana wangu ndo yega nyaya yandinayo isu nemaonero edu enyama hatina zvataikwanisa kuona zvokuti nhengombe dzese takadziona dzakakwana saka kuadhokta ndokatanda kutomira kuti hapana here mamwe mapasi anogona kunge vakamudimurawo zvedu atandisisaona sokuti mwana anga akushata saka pamwe pacho unogonzadzakanyatsoongorora zvakamira sei kushata kwemwana kwaienderana here nenguva yaanga ashayika kana kuti sikuona kwenyu mwana anogona kunge akatozofa mashure menguva yamakamushaya
nemaonero edu mwana akazofa mumashure zvairadzisa kuti angangova nenguva ingangova pasvondo netimazuva tushoma-shoma mushure mekunge isu tanda 19 days tichimushayiwa saka zvinenge zvakaitika nechepakati pakati apa zvikuzouraya mwana. Saka meseji yekuti mwana anofanira kunge akarepwa yabva kuchipatara yatouya izvezvi matosvikidzana nayo ndeye kwadhokta ari kutsanangura kuti tamuona kuti akarepwa uye akaurayiwa netau. saka ine zvaruti mutombo uchiri kuenda kuite kuharare ndokwawaenda kuti uongororwe uye dhokta ataura nyaya yemaresults andi kutsana ndokwayabuda tatomirira kudzoka kwawo chete kuti tichienderera mberi nekuzoviga mwana. Okay, asi tichitarisa kumashure kamataura kuti zvanzi akasvika kumba kwaangatumwa asi vanhu vacho vari kuti haana kusvika. Imimi paukama hwenyu nevanhu ivavo vanga vaine mari yenyu wakamira sei ukama hwenyu? Mumashure omu amai ava taivimba nawo nokushandidzana nawo zvakanaka pasina kana chipomerwa. Nyaya yese yazongouya pakusheka kumwana wangu. Oreitika nekuti dai akanga asvika zvakanaka vaifanira kutaura kuti mwana asvika asati zive mafambiro azoita sei vakazokasika kuramba vasati vaziva kuti pane zvaitika kumwana kana kuti vangu vakuziva. Nyaya iyo kakashamadza nokuti dai kwangu kuti havamo munyaya vaingotaura kuti mwana asvika mari ndamupa kana kuti ndaishayiwa zvokuti mwana achazoshaika vanenge vasiri kuzizivawo. Saka zvati izvo zvinhu zvakatanga kuti kashamadza uye kuti zvotanga kuvafungira kuti ndivo vanongononga vakabata mwana wangu. Oreiti tichitarisa kumashure ndofunga kune nyaya kamboitika kudivi rino rerepu anditi munhu wacho akabata mwana chibharo pane nyaya yakamboitika kumashure unomuziva here? Saka tazonyatso kunyuka musi wabatwa mwana wangu vanhu vakuisinisa kuti iro divi rino rakarepwa vana handizivi kuti dzaichengetwa shiri idzi dzakaita kunge dzakavigwa zvokuti veruzhinji vese vangasitoziva nyaya zhinji idzodzo. Koreti asi nyakubata chibharo asati akuzikanwa asati awanikwa by now asati atoziva kuti ndanani vaibata vana chibharo nokuti kunotonzi kwakabatwa vanhu vatatu kunzvimbo imwe chete iyoyo. Iye kwandikatuma mwana eji ingatoita izvozvo mwana wavo mukomana mukuru kana kuri kuti ndo mabasa avo akaroora here atori nemadzimai pamba. Oko baba nyakutaura kuti mwana akasvika kumba ivo paakasvika kumba ivo vangu vanoti ndanga ndisipo ndichingosvika pamba ndobva ndanzi ndikukumbirawo mari yekuti ndibhadhare mwana wakameramira yapano. Mwana akatumwa nguva akatumwa 7 dzemakuseni kuseni mushure maungu afonera kunzi ngauye zvake ndimupe mari ndinayo. Saka akamuti ngauye zvake ndimupe mari ndiye aizotaura futi kuti mari haana mangwana macho makuseni amai vacho havana kupiwa mari zvakatotinetsa kuti azopani ashayika mwana ndiye aifanira kupa mari iye amai vacho vaienda muridzi wemari woti futi mari iye handina ndopatikatangisa kushandisa nzira dziri kuda kutsvagawo mhandu yedu ipapo. Ko mamwe mashoko atiri kuwana ekuti pane pashopu pakaenda futi mwana naamai mwana achinzizva ane kusashandisa kwakanaka kwaangaita mari akamira sei. Mashoko ayo ndeechokwadi. Amai ava sezvo vaitowirirana namadzimai angu zvimwe zvinoitika kumba kwedu vainge vachizivisa apo neapo. Nyaya vaitaura chitaengerei kuti 2 weeks dzapfuura chiitiko chisati chaitika mwana takamutuma kumanondo kunotenga grocery ne$13 obva atenga grocery 11 obva adzoka nedhora iro rakatopa kwandiri ini iye ainge adya dhora ainge ari maitiro ake. Saka vazoenda naye mumwe musi vachinotengesa sokuti iye anga atingwarirei kukunda mukoma wake ndopa wakazoti kuona mapurisa ari patende apayo wakaramba uchidya mari yangu nachingenda kutuma ndo wanichakupa kuti vakuru vavo ndo nyaya yamukanzwa iyoyo asi iyoyo haine nyaya yedu ichi ende vanhu vakuifukura idivi revanhu vanga vachida kunyanyo tsvaga chiri kuti manga muchishungurudza mwana here kana kuti manga musina ndo vakunyanyo tsvagawo inyaya yamukutaura zvayo apa tave kutaura
paakafukurwa ndopatiri kuziva paakafukurwa bhutsu dzake chena dzainge akapfeka anga asina kazambia akaenda nako anga asina ndozvinhu 2 uye sezvo tarisina mukana wekunyatsokuona kopsiya zvipfeko zveko zvomukati hatina kuzviona asi hazvisati zvawanikwa pari zvino hongu muri yezimbabwe ndofunga muri kunzwa nhau iri kutaurika pano zvinobva zvatitondedza zvakare nhau yakaitika kwamutoko yevana zvakare vakashayika vamwe vachizowanikwa mudziva remvura nyaya dzacho dzingorisimira nhau yekurepwa kwevana vechidiki iri kuramba ichiendera mberi muzimbabwe zvikonzero zviri kuitika kuti zvinhu zvakadai so zviitike ndo zvinokatyamadza kuti chii chaizvo chapinda vanhu kuti zvizopedzisira zvichidai soko kunzima kunzima muli yezimbabwe iyo phela indaba esilayo namhlanje eyomntwana othunyiweyo ukuyacinga imali yesikweledi emalayineni kuthiwa khona ekuphendukeni komntwana lowo kasazakalanga ukuthi kuhambe njani then abantu labade ekhona umntwana bathi abakwazi ukuthi umntwana akafikanga kabambonanga kuthethe isikhathi then bagcina sebethola ukuthi hayi umntwana ubewiselwe emanzini esefile kodwa bezokuthethe amalanga amaningi njalo nje abantu laba bazamile ukuthi beye emapholiseni amapholisa lawo athatha isikhathi sawo engakahambi ukuthi abone ukuthi indaba lezi zinjani bagcine bona sebecinga phela njengabazali abanye besiye ezintabeni abanye besiye ezindaweni ezishiyeneyo ngokuyo enze Mr. Chibanda angene 11 years ndakamutuma musi wa18 July kuenda kumanondo kunopiwa mari yechikwereti pamisha miviri yaienda pamwe pacho painzi pamudzamiri papene $10 pamwe pacho painzi pamaikoni papene $6 saka kuseni kwemusi wa18 July ndakamuka kuseni kumapasti 6 ndikabata foni ndikafonera amai mudzamiri ndikavati amai mudzamiri muriko here ndaituma mwana uye kutora mari vakati ndiriko mwana ngauye asi ngauye naIV ndobva ndati alright mwana akabva abuda akaenda aenda mwana kuma 9:09 ndakutarisa kuti mwana senguva dzino dzanofanira kunge akudzoka ndobva ndavafonera ndikati asvika here mwana mamupa here mari yacho ndobva vati mwana wenyu asati asvika ndobva ndazovafonera futi mapasti 12 chivabvunza kuti azosvika here mwana vakati mwana haana kusvika ndofunga ndikazongoita mutengo wokuswera ndichingovafonera ndichivabata ndichivabvunza kuti mwana asvika here vachiti hasati saka ndaingosesa ndichiti pamwe achaita se achasvika mapasti 6 kwatodoka ndopa ndikaona kuti mwana haasati atosvika nenguva dzino kuti angadai achiri kupi ndobva ndavafonera futi amai mudzamiri mwana azosvika here ndobva vati mwana haasati asvika kati kana asina kusvika chindibatiraiwo amaikoni kumwe kwacho kwandandamutuma mubvunza kuti asvika here ndobva vafonera amaikoni vai ndobva vabvunza ndobva vazondifonera kuti amaikoni vari kuti mwana haana kusvika zvadaro izvo ndopa ndakatanga kufonera ana atete vachionekarawo mudhuze nekunoku nagogo vacho ndobva vati mwana haana kusvika saka padaro ndopa ndakava ndatorowanana ndikati kuti mwana angadai aenda kupi ndafonera hama dzese vari kuti haako ndikaendiende kwagogo vacho ndinonyatsonotarisa pamwe gogo vacho vangadaro vachiti haana kusvika pamwe ari munzira kuita se kuenda ikoko kuti nzwanane tiri pamwe chete ndobva ndaenda kwagogo vacho ndobva ndasvika ndikati amai mwana ndamushaya ndobva vakutoshamisika kuti kungati angadai aenda kupi ndokumboedza kufonerawo vamwe hama ndobva zvanzi mwana haana kusvika zvadaro izvo kwatova kuma10 kawatati rege tiende kupi kupolisi tinomangana kupolisi takatanga nenda kwasabhuku ndobva tasvikawo kwasabhuku toti vatambirawo tsaunawo dzemwana wavo mukomana anga ashaiwa neaccident vatazongoti tichingoenda kupolisi tisina kuvaona zvedu sabhuku sezvavapo ndobva taenda kupolisi kumapasti 10 tasvika kupolisi tikasvika ndinaba mukuru vangu nevazukuru 2 andandinavo masisi vangu ndobva tanzi nyaya dzamaka kunoripota idzi adzouya kunoripotwa nenguva inono unofanira kuzouya after 48 hours tati alright ndobva tabuda munyika tadzoka mangwana acho kuseni ndakava ndazomuka ndichienda kwaamai mudzamiri vai ida kunonyatsonoona kuti shuwa here mwana
haana kusvika. Ndobva ndasvika kwaMemzamiri vai ndokuvabvunza tasikana mwana uye haana kuti shuwa mwana haana kusvika kuno. Vati shuwa mwana wako handina kumuona achisvika kuno. Ndegedza ndikunzwise audio randakatofona ndichibvunza amaikoni. Ndobva wapinda mumafoni yangu bva wandipureyera audio ravaibvunza amaikoni vai kuti mwana wasvika here wamaitesti vachivazvanza havapo. Zvadaro ndobva ndavati saka kana mwana asina kusvika chendipai mari yangu ndiende zvangu ndimbonobvunza kwana maikoni kwacho kuti arikwe here. Ndobva wati mari havana. Vati mari havana ndobva tasumuka makanga mambovafonera achitova naye. Ndakavafonera zuro wacho vandichivati ndotuma mwana here vati tiripapa kwadomene mwana ngave zvakaatore mari. Asi pandakazosvikeni vakabva vati mari hapana. Vati mari hapana ndobva ndaenda kwaamekoni kuya mekoni vati mwana hatina kuita sei hatina kumuona. Funga kusiyiwa tikazongoswerawo tichitendera tichitsvaga mui 48 hours vadzazokwana patadzokera bamukuru bva wadzokera kunoripota nyaya iyi. Vasvika kuye vobva vanzi munhu wacho anoita nezvenyaya dzacho haapo. Kubva vangosiyawo vangotaura zvavakataura nemapurisa ayo. Mapurisa anenge akazouya kuno musi wechina kana kuti Friday ndinatsoziva chemushi. Ndopavakauya havana zvakawanda zvavakataura ndobva vadzokera. Vakazoita futi mazuva anenge 5-6 days ndobva vazouya futi vachitora statement. Ndobva vazotidedza kupolisi. Kutidedza pavakauya pacho pamwe pacho pechi2 vakauya vaina amemzamiri vai vari mumota mavo vachibva vatotiti tabata amemzamiri ndovatakwanisa kuwana saka taakuenda navo kupolisi. Nhasi vanorara kupolisi. Kana varara kupolisi mangwana muzouya tozotaura nyaya yacho muri pamwe chete. Vamwe vacho maikoni vanzi vanga vashaikwa vasipo vanga vaenda kumukaradzi vachinzi tangosiya tararira kuti vazoteera kupolisi. Zvadaro izvo mangwana acho kuseni baba wacho wakabva wamuka vachibva vatiregeni kuenda kupi kwaMemzamiri vanombonoona kuti zvakamira sei ikoko sekuti ndiwo munhu watati tichifungira kuti ndiye angave ane chekuita nemwana wedu. Vakabva vasvika vachiMemzamiri vari mumba vachitobuda mba vachitobva vati ko muchiri pano musati maenda zvikanzi asati ndaenda asi ndiri kuenda. Ndobva vavatakura nemota yavo vachibva vavasiya pataro bva vatiregei timbonotora ana amai vakasiya kumba ndobva vauya kunokumba. Saka ipapo zvadaro tikabva tatongoti ko sei mapurisa aya vakatinyepera nezuro vachiti amaemzamiri vakunorara kumaseuzi mangwana tozomuka tichitaura nyaya yenyu. Ko sei vakazovasiya vachibva vaendesa kumba. Ndo patikatanga kuitiwo question mark nemapurisa ipapo kuti ko sei vavasiya vasina kunarara navo kupolisi. Ndobva tatomboneta kuti tingaende kupolisi vanhu ava vada kutotamba nepfungwa dzedu ka. Ndobva tazongoita ngatiende vataenda kupolisi kuyi. Tasvika kupolisi mapurisa aya vakabva vatanga kutibvunza vachibvunza isusu vachibvunza amemzamiri. Ndobva vazoti imimi chiende munonatsonotsvaga statement rakakwana ndokuti muzoya naro pari zvino ava tikwanise kuti tivape mhosva sekuti nyaya yenyu haina umbo hwakakwana hwekuti vangadaro vaine chekuita nenyaya iyi. Ndobva tabuda patadzoka takazodaidzwa futi after 3 days nepolisi. Ndobva taenda patikaenda ipapo takatenda takatowanda futi. Ndobva vasvika titi imimi nyaya yenyu iri kunetsera kuti zvese zvamuri kutaura hamuna umbo hwakakwana. Saka takuda kukupai order yekuti pamaakuenda endei munatsonotsvaga umbo hwakakwana hwekuti akaona mwana wenyu achisvika paMemzamiri apa ndiani. Tinyazowana pekutangira sekuti semapurisa hatinai pekutangira kuti tiwane kutora nyaya yenyu statement yacho hatisi kuziva chokwadi chacho kuti chakamira sei. Saka endei munotsvaga umbo hwakakwana muuya nemazita evanhu vari kutaura kuti ndivo vakaona mwana achisvika pambapa. Isusu takabva tatongonetawo tikati zvino isusu hatina chikoro hatina chatinoziva kuti tikwanise kutaura nevanhu ava hatikwanisi nekuti kana takutonobvunza takuita zvekutoti tirovane. Saka takabva tazongozvidzora tikati regai tizvisiye zvakadaro tione kuti vakufungawo sei. Tichiri mukati imomo vamwe medhemu vanga varimo vakabva vafonera amemzamiri vai vachivati ko muchiri papi. Asi inini chakandishamisa ndechekuti medhemu ava vaifona vachitotana asikana muri kupi kwasikana inga ndakakuti muuye kupolisi nhasi ko muchiri kupi naye asikana makamirirwa kakuna asikana. Zvinhu zvakangondikatyamadzawo kuti
ko medhema vangafone vachita nasikana nemunhu wandiri kufungira kuti ndiye angadai akadai vanangoto regetisiyana nazvo pamwe havana havo mboonazvo kuti zvakamira sei. Ndobva tadzoka kunokumba vana vechikoro kwaienda mwana kuchikoro. Vana vazhinji vaitongotaura vachitongotanzwa nemwana waamai koni achitotaura kuti mama vangu vakabata mwana neshamwari yavo vakamisa pasi pemubhedha. Mapurisa aya vakauya futi tikavatsanangura seizvonyora pasi vakati hazvina umbowo hwakanyasoita sei wakakwana vakangomubata ndobva vamusunga muromo nemaoko ndobva vamisa pasi pemubhedha mumba. Saka mapurisa pavakauya last day vakauya racho vakauya pane mupurisa 1 wechirume nemukadzi munhu atanga kutaura naye nevamwe vanga vasara vari kumota. Saka inini ipapo kuti ndakazopa chamadzowo kuti mupurisa wemedhemu vacho vaidedza vamwe vacho vanga vakamira apo nemota apo ndobva vakudedzana vachitana kudzi uyaone amai vabereki vemwana. Ana kudzi vaikuuya kwavakaita vaingoseka so anonzwisisa kuti kuseka kwavaiita vaiseka kuti chii chaisekesa pakati pangu nababa vomwana chavaiseka pese pavaitora mastatement anakudziva vaitomuseka. Saka zvimwe zvezvinhu zvakandikachamadza kuti kumapurisa aya sei vasiri kuitawo siriyasi apa vari vakadzi futi vakatoberekawo sei vasina kuitawo siriyasi zvinhu zvaikondirwadza. Saka zvadaro izvo vakabva vazonditi mangwana uye nemusikana anonzi kuti ndiwandaiti andiye akataura kuti mwana ari padara achienda kumanondo wanditi mangwana muuye naye. Mangwana aya handinazokwanisa kuenda kuye ndakabva ndaendawo kwandikabudawo nababa vomwana tichiendawo tinofambira kuti titsvagewo. Saka tiri ikoko vakabva vazofona futi vakutotipopotera kuti kosei imi musina kuuya. Vakati inini handazokundikana kuuya nenhaya kuti nditoshungurudzwawo nekutsvaga kwandikuita mwana wangu. Saka ndiri kumbozamawo nepandinokwanisa semutauriro wamakaita kuti ndizamewo kutsvagawo nesaidhi randokwanisa ndichizouya ndichikuudzai umbowo. Saka pane kamwe kamedhemu kaidariro kari pasaidhi kachiti havasi kuita siriyasi nekutsvaga mwana wavo. Ndobva ndazopawo baba vacho foni ndo akazopedzisa kutaura navo. Ndo patakazobva kuye tichienda munengekini kuDarwin ndo patakazonzwa kuti kumanondo kwainge kwavaniwa igumbo ranga rakabudikira riri panze richiratidza kuti igumbo remunhu. Ndobva todhiraivhwa nemapurisa aye tichienda ikoko kumanondo kuye ndobva tasvikoona gumbo riye takabva tatongogutsikana kuti rakanga riri gumbo remwana wangu nesiketi yaibudikira ipapo. Okay, imimi pamaitsvaga mwana hapana kana vemutemo vaikubatsirai kumboedza kutsvaga mwana kana kumbopinda mumasango? Vanga vakangomirira kuti mutsvage mwana? Hapana kana mupurisa akatibatsira kana womutemo upa hatina watakabatsira naye taitsvaga tega tiri vanhu veukama. Isusu zvatakaita tiri vanhu vanonamata saka taingoendawo kumaprofiti tichingoudzwa kuti mwana ariko wakamutuma ikoko ndoko kwaari asi achiri mupenyu. Saka taingoshingirirawo kufamba kumaprofiti tichizofambawo mumakomo tichitsvaga. Asi kuri kuti tomboti ndiwo amai ava vanenge vakatora mwana chii chingave chikonzero sekuona kwenyu chingaite kuti vade kumuchengeta mwana angotumwa hake mari chavangamukidnepere chii? Ipapo ndo pakutondinetsawo sekuti amai ava kubva inini ndichitoroorwawo ndaitongovazivawo ndichitongoitawo tiri tese. Saka zvinhu zvikutondinetsawo kuti ndizive kuti chii chikavapawo kuti zvingaite mweya wakadaro. Itika ruzivo rwavo chakauraya mwana tinzwe kuti vanoti chii? Phela wathi phela thina singayandisa ukukhuluma kakhulu silinikeze phela abanikazi bomuzi abanikazi bomntwana ukuthi bake basichasisele basixoxele ukuthi kanti yini okwayenzakalayo emntwaneni wabo. Asengwadzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Wongo muri yeZimbabwe ndofunga amai mavanzwa baba mavanzwa ndo nhau yakaitika. Hatisati tawana edu mashoko kubva kumapurisa asi shoko ratawana pari zvino nderekuti chitunha chakutodzoka kubva kuHarare zvichireva kuti bheri yavo inenge iko muzuva ramangwana.
yabo muli eZimbabwe Nthemba lizizwele ubaba ukhulumile umama laye ukhulumile ukuthi hayi yindaba ekhona umntwana wabo wapho ngokuhamba njalo ekuthunyweni kwakhe kasaphendukanga kwatholakala ukuthi umntwana asefile so kusizwa njalo namhlanje sizwe kuthiwa khona iburial engxenye izaba khona kusasa ngoba umntwana bamthethe phela baya laye eHarare ukuthi bayo investigate abazama ukukhangela ukuthi yini exactly okwayenzakalayo kodwa ekukhulumeni kukababa lo mama bathi khona ama results abawazwe khathesi ngokuthi kuthiwa umntwana wabanjwa phela iganyavu so yikabacabangela ukuthi kungabe kusenzekile kodwa phela thina singakwazi ukuthi why ireason why ukuthi lapho umntwana athunywa khona abantu bakhona bayala bathi khona umntwana kafikanga asazi ukuthi kuhamba njani kodwa ubaba umka womuntu lapho kwaya khona umntwana uthi umntwana kuthiwa wafika efuna imali kodwa umama wangikhona uthi kafikanga njalo nje umntwana setholakala ukuthi kasekho umntwana asefile asazi muli eZimbabwe njalo nje amapolisa sizwe kuthiwa uba bekhuluma lapha besithi bathethe isikhathi ukuthi becinga indaba yangikhona besithi hayi linacingani lodwa indaba yenu thina sikwazi ukuthi singayiqalela ngapi okay angwa inotimboedza kuona kuti tinokwanisa kunosvika here komisha yacho yakatumwa mwana kuti anoreva chikwereti tinzwe kuti vanotiwo kudii zvakare tawana mashoko aiwa tinokupakurirai muri eZimbabwe sezvo tavimbisa kuti mashoko ataurwa nababa maanzwa ataurwa naamai maanzwa vese vanga vachitaura kuti vanga vakatuma mwana wavo mumusha uno kuti azoreva chikwereti vabereki vari kugunun'unaka kuti ko kana isusu tafonera vabereki ava kuti mwana wedu akuya kuzotora mari mwana rudza haana kusvika uyezve asina kusvika kudaro amai vacho vozouya zviri kunzi zvakare mari hapana ko vaigomushedzere chii kuti auye rimwe shoko zvakare riri kufamba ranga richitenderera tanga tasangana naro nderekuti amai vacho vepano vazvisungirira tanga takuda kuti tichinzwa kuti ko kana vari vazvisungirira chii chikonzero chakuita kuti vafe mwana tiri kunzwa kunzi maresults ari kutaura kuti mwana akarepwa asati aurawa saka izvozvo zveke zvakutishungurudza zvakare kuti kuamai vavo vanogozvisungirira vangarepe here mwanasikana uyu ndo nhau yazoita kuti tisvike pano sekuvimbisa kwataita panguva ino regedzai tivadane amai vacho vauye vatiudzewo zvavanoziva pamusoro penhau iyi ndonzi Priska Kapindu kana amai Mdzamia mwana uyu ari kunzi akatumwa kumba kwedu kunotora chikwereti chaamai vake inini handisiri ndandine chikwereti chacho asi kuti nemwe musikana wanga ndine mari naye saka ndiye anga vati anzi apiwa mari achikwandiri saka mwana uyu akabva anzi atumwa kumba kunoko anombira asvika kana kunoko amai acho akazofona kuma9 ndisati azoti mwana atumwa amai acho akafona kuma9 vakati mwana wangu mamupa here mari ndikati mwana upi ndikatobvunza ndimani zvanzi ndina amai rest vakati mwana upi zvanzi mwana wandatuma ikoko ndikati ndinambomuona ndofuka ndakabva ndazobvunza vanhu vangu varipo pamba ndikati ine ndobva ndabuda pamwe apinda wauya ndiri ndakarara zvanzi hapana munhu ambosvika amai acho ndazovafona ndikati kunoko hasati asvika saka patikazoramba vachingofona chikuti bvunzewo vamwe ndibva ndatobvunzawo vamwe kuti havana kusvika here kumwe kuhamba kwanga atumwa futi chikwereti zvanzi aiwa amai veko kwanga atumwa futi kuchikwereti vangu vastoriko vanga vari kuharare ndibva ndavafona chitoti ndikutobva kuharare zandasvika pamba ndikutosvika izvozvo amai pakazosvika kumba ndikazovafonera ndini ndobva ndati ko mwana ari kunzi atumwa kunoko asvikawo here kumba kwenyu noti kunoko haana kusvika amai vabva vazobvunza vana vavo ndichonzwa pafoni vachinzi mwana haana kusvika ndobva ndazopa ripoti futi kuna amai vacho ndikanzi ndati mwana wenyu ari kunzi haana kusvika ndobva mangwana acho ndipo akazouya kunongo ndobva nditi ndauya zokonfema nenhau yemwana kupi muvhileji pamwe ane kunhanga nevana vakamuona ndakati aimboedzai kupa ripoti kumapurisa kana kusvikoro pamwe anogona kukubatsira kutsvaga mwana saka amai vacho pakauya bva vazoti mari ndikati ini mari ini handasina mari bhozi ndasinazoti muri kuuya nhasi
Zimbabwe wazokwidza kuenda kumusoro wazodzoka but atakonofema tashaya atangonzwa kuti mwana hana kutese hana apana kamuona kusvika mapurisa wazo yazotitorawo kunonga achititora statement taenda kumapurisa ndakasvika ndichitaurawo semutauro iwo wandi kuita kuti vakandifonera ndiyo iwo pakutaura kwavo kuti inini ndakavafonera but nhamba dzavo nanditori nanhamba dzavo ndatozodzionawo pawakazondifonera ubva ndatozozisevhawo mufoni mangu pawakandifonera achibvunza nenhau yemwana wavo taenda kumapurisa ndibva tatoteta state wandiri kuita ndibva ndazobudisa mamarekodzi anga ndinawo andaitaurawo nawo mufoni macall records necall history vakatoona zvese nguva dzese dzatikataura naamai vacho dzese kubva kuma9 asi ivo vaitaura ndikafona kuma6 yabo muli yeZimbabwe njengoba nasike saxoxisana ngale singemva ngalo ukuthi hayi sizathi uyafika phela endaweni emuzini kamama lo kuthiwa umntwana waya khona esiyabuza isikweleti nguye phela esithe taurara makutikhanganisa tombonyararai yabo muli yeZimbabwe njengokukhuluma esikwenzileyo sikhulumile ukuthi hayi sizayafika phela emuzini kamama lo okuthiwa nguye phela lapho kuthunywe khona umntwana ukuthi ayabuza isikweleti Themba limbonile sikhulumela emuli yeZimbabwe yena wakhuluma ukuthi hayi yebo yinto eyayenzakalayo ukuthi umntwana wathiwa abuye ngapho ukuze agcine isikweleti kodwa yena uthi umntwana kabambonanga kabazi ukuthi yini okwenzakalayo kodwa enye into layo sithe singakafika endleleni bese sizwa kuthiwa umama lo uzibophele lathi wasipha phela amanye amandla ukuthi sifike sizwisise ukuthi liqiniso yini nxa yena engazibophela enguye umuntu oyisuspect kodwa sithola ukuthi hayi ukhona uyazixoxela njalo nje indaba ephuma lapha ngekuthi umntwana lo khanya ubanjwe iganyavu njalo nje kayiso case yakuqala yokuthi abantwana bayabanjwa njalo kuthiwa abantwana sebaningi abafika kubo 5 kodwa akula muntu osethe wabanjwa akula ukubanjwa noma ukukhangelisiswa okusenziwa indaba lezi kukhanya ngani yiyo phela indaba esizwileyo ngobaba wangikhona esithi phela umntwana kuthiwa ngama results eHarare bathi phela umntwana ungani bambonile ukuthi umntwana ubanjwe iganyavu wabese siyaweselwa emanzini emgodini phela yiyo phela indaba bakhala ngayo ukuthi hayi yebo yelokhu okubamba abantwana iganyavu kuza yenza ukuthi abantu babe lokuxabana lokucabangelana ngendaba yokuthi umuntu yabe kwenza yabe khona phakathi kodwa kabakambambe kabakathola uncedo ukuthi benzeni bathole njani njalo nje indaba lesi ngokuyibona kwethu muli yeZimbabwe izayaliyengile nthi ukutholakale ama results kumbe kubanjwe phela umuntu wakhona onguye oyenze indaba le njalo nje umama lo lapha la esecela ukuthi ngabe abomthetho labanye singancedisana ukuthi sicinge phela singakwenza ukwenze ukuthi la abe clean ngoba khathesi igama lakhe selingcolile abantu bathi nguyumbulali nguyumuntu obulela umntwana ngoba isenzakalo lesi siyenzakale evela ngapha so muli yeZimbabwe asazayi sokukini labemthetho sokukini ukuthi sincedisane ukubambana njalo nje sibona nje ukuthi umntwana lo sefile siyakwazi ukuthi into le nxa ingayekela ukukhangelisiswa akusoke kucine lapha kuzayala kuhamba ngoba babekwazi ukuthi hayi akula into esingayenza muli yeZimbabwe yindaba ekhona elami igama nguThando intombazana ingaya koNcube yini ndakona mwana ndichibva kudemu hanga ndaenda hanguva yandikadzoka kubva kudemu ndopanguva yandikati yandikaona derere rangu ranga riri mukagadheni saka ndaida kutema mbeu yangu yederere mukagadheni saka hopa ndikati rekedza haindiende kwarodhi yanga ndofana kuti rekedza haindiende nerodhi yemukowa yandaishandisa mazuva ese muzhisha machemo mutienda papi ipapa ndaenda kudaro akandishamisa inini serodhi yandaenda nayo mazuva ese ndakaona dutu reivhu ndaona dutu reivhu zvakandishamisa ndikati ndiana unganza chijecha ivi ndakati pamwe vanhuwo zvavo vari kuda chijecha ndobva ndangoti fambei mbijana ndati fambei mbichana ndobva ndaona chihumbo remunhu obva ndarohwa neana andadzokerera shure adzokerera shure ndikati rekedza ndinyatsoona futi kuti handanyatsoona inini ndobva ndati fambei mbijana ndobva ndanyatsoona kuti zveshwa zvandaona kwokutanga ndizvo
hobva ndadzoka ndobva ndapinda murodhi. Ndapinda murodhi ndobva ndikafamba ndopa ndikasangana nevamwe madzimai matatu yaenda kudzimba dzavo yaibva kurwisiwo kunamukaranzi. Hobva ndavati vasikana pano zvandaona asi inini handiroesa chihana handisati ndambozviona. Saka madzimai aya vanga vari vatatu zvikanzi hande kunoona chi hamaona zvacho ndobva haenda ndaenda ndopa ndikasangana futi neamwe madzimai tu Joyce Madamombe aibva kuchuni namaizvama aibva kucommunities heavis kwake. Hopa tikasangana ndikati zvikanzi ko indau zvikanzi handei kunoonawo chi handaona apa ndobva taenda tamadzimai 6 hanzvimbo yacho iyo. Ndasvika ndikati inini handikwanise kusvika ikoko ndanokuti inini ndaona kudhara pandangwati endai makadai mozonditaurirawo kuti maonei ndanokuti inini ndaita sei inini ndaona kare. Ndobva waenda zveshuwa zvikanzi zveshuwa chi inenge romunhu gumbo romunhu wanga ndinaye Joyce Madamombe. Ndobva tora kamera kuti anyatsoona mshemusha angane foni yanga inayo. Saka daro ndobva zvanzi zveshuwa chi munhu uyu. Ndobva akatangisa kufonera mapurisa yemuDarwin. Ndochitiko chakaitika. Kubva ipapo ndobva yazouya mapurisa kuma9 ndobva taenda zveshuwa ndobva wanoona kuti zveshuwa chi munhu. Muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira paya tataura nevabereki vemwana tasvika panapa mazvinzwa zvataurwa nevana. Shuwiro yedu seDrewmas Media ndeyekuti dai taziva kuti chii chakaitika kumwana uyezve vese vari kurepa vana munzvimbo ino dai tawana clue pawanikwa 1 anotombobatwa vadzidziswa vanhu kuti izvo hazviitwe. Ndoshuwiro yedu ndomunamato wedu kune uyo mwana akashayika aiwakatoti zorora murugare. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.